mabhunu. Ndinofara zvikuru chose nokutaura mashoko avo. Ndofunga earlier on last year ndakaisa manzwi namashoko okutaura pamusoro pamaZimbabwean akabuda muZimbabwe achienda kundopotera kunyika yeSouth Africa kana kuti kupotera muno muSouth Africa matiri as a refugees people. And what was the reason? Ramaphosa is not one of the president of South Africa. What are they can nominate his name? Also, there have two of them before Ramaphosa. Ramaphosa comes yesterday. We have Mbeki. We have Zuma. Today we have Ramaphosa. And guys, understand this clear. Understand this clear. And very well. Muswatu Thabo Mbeki anga akagara with the student of Zimbabwe, I think Pretoria University. There was he was heavy. He was heavy. A conversation for the Zimbabwe and South Africa and SADC. And Mbeki always is speaking and he say, South Africa, nothing to do with Zimbabwe. But they are not something to do with Zimbabwe. They are hiding something around the corner. Even you can hear Mbeki if he's speaking. You don't speak it clear and publicly. You look like he's speaking publicly, but he's not speaking publicly. He's hiding something else. Why I say Mbeki hiding something else? Listen and go back after election and Fikile Mbalula what was he say. Grattan Mackenzie what was he said. And Malema what was he said. All those three members of South Africa, 2 ANC, 1 EFF. Two of them was defending ZANU-PF. Was defending ZANU-PF clearly. They are saying we are brothers of Africa. Ndai kumashoke iwawo. Ndikusa nyoka yemabhunu mamwe audio anenge achitaurwa nemaSouth African. Uri right kuti kwanzi iye Ramaphosa asapindira munyaya dzeZimbabwe. But ndoda kumuanza zviri clear. Munoziva here kuti mapresident panotaura corruption yapresident. If they wasn't not together, he wasn't not on the meeting, on the discussion of what we can do with our countries, our nation. What is the reason you go to the United Nations Assembly? What was the reason Mnangagwa, the term was going to China? To building that meeting, I think it's a meeting or something like that. It was a meeting to building a relationship
of African and Asian and European. But kana vasvika ikoko havatauri izvozvo, vanotaura izvozvo kana vabva ikoko kuti Mnangagwa ari corrupt. Kana vakagara naMnangagwa kudai havagoni kutaurirana chokwadi sezvatinoita isu macivilian, macitizens. We are pointing each other with our problem, with his problem, with her problem. Iwo une problem yakati nyoka mabhunu. Iwo une problem yakati. Iwo une problem yakati. We speaking about this kuti problem nyoka mabhunu une problem yakati. Hatina kuti une problem. In example, simple and clear. Malema wakataura kuti vanhu ava vaudzani chokwadi. Vakasongana kumagathering, kumaSADC meeting, chinchi vanokutaurana brother. It was true. South Africa, they are speaking behind of leadership of ZANU-PF. If they are not together, pakaita problem yemesina maternity leave, and people they are sick. They are sick, a sickness in South Africa, in Il Messina Hospital. Aaron Mutwared, it was a minister of health, and who is that one was passed away from Durban. Mukize also was a minister of something else or what there. And they ended up and blame the citizens of Zimbabwe. They cannot blame the leadership of Zimbabwe. You see where is the problem? Let us take this seriously and concentrating and speaking something in a sense. Mnangagwa ambozofi, Ramaphosa ambozofi, akaudza Mnangagwa, corruption ya Mnangagwa. Because they are brothers. Munoziva kuti ZANU-PF ne-ANC 2023 election August. And the last year election of South Africa, both those ruling party was losing a general election. That is true what I can tell you today. Nyoka yamabhunu uri right. Uri right. Tinotoda kuti mavoice edu anzikwe, we to speaking as Zimbabwean citizens. Kana kuti senyika inorusununguko kunemi vanhu veZANU-PF. Kana muchida kuona kuti Mnangagwa mweya wake ndiwo umhondi, chero mwana wake chaichaiya, mukomana uya uri kuchisoja uya, kuda ndiye Shoni, kuda ndiyani. Ati muona kuti mazano vakatsurana sei? Be careful. Izvezvi zviudza vanhu kule audio yandakaisa kuti pa 3 days kana kuti pa 3 days adarika ndakaisa ndichiti Dorcas Moyo ngaatombokwira mota dzavamwe yake ngaasiye. Ndikakuudzirai chokwadi kuti chamunorwa nebeta akaurairwa ruyo rwokuti tambai mese mujairane namasiyayiwo. Masiyayiwo akafura driver wachamunorwa nebeta. Chamunorwa nebeta wanga asikagoni kudriver because wanga ari bofu, wanga asina maziso. And how was old? It was very young. And how many people survive in that accident? One person.
per 12 people, one person. 12 or 13 people, one person. Because of ZANU-PF. Nyoka yemabhunu mwana mai. Ndinokutsigira sezveke nezvi ndava kukunzwisisa kwauri kubva nekwauri kuenda. Kuti iwewe nyoka yemabhunu haudi kubika sadza uchiti muriwo. Ugobika sadza ugoti sadza. Ugozvisa pasadza nesadza. Ugoona kuti sadza nesadza hazviiti kuti udye sadza nesadza. Ndozvauri kuramba. But we have some other young stars and other old people and other peoples. Now they are defending pap to pap. Vari kudefenda sadza to sadza. Saka story ya Ramaphosa. Munotosiya kune mamwe mapeni blocker. Mapeni blocker. Chero mukarwadziwa sei vanoti vane mablockers avo. Musingagoni kubhiliva kuti munhu ari kukubloka iwe. Mbeki. Thabo Mbeki. Thabo Mbeki is a big blocker. And nyoka yemabhunu musafa makaisa vana Kasukuwere nana Muzembe. Because Muzembe naKasukuwere wakangofanana neriri burwa romuri kuisa mupurwa wewo muri kuisa wakaonekwa naJob Scarlett.